Taurisa. Washington. Right. Vana vakatiende notice party. Madzasi awo ndinawo kasandisika asipatawo. Dhango zvandaida ndasei. Kuzisa. Ndakondine nyaya. Sema mukazije kudzi vaumiri. Alizasi ndinawo akabuda. Mchuzi vaumire mukadzi. Aushaka risine ndei. 3-4 points. Taurisa chama. Sisi utanga ndekuti anibonsoka kuna chansina. Matu? Sisi ni tu. Ndekuti ana kama mtu tukawisa mshoka. 3. Sisi ni 3. Ana marisisi mati. Kati zvaari kuuza daachangoro Africans. Tinga waste time. Tichakutaura. Achangoro akichi. Ari bereni. Ari kuberengere. Ndiko kuchanganya. Mukadzi mwana wako ndikukuudza zvakanaka huko. Uye achada mwana. Baba. Wazvinzwa? Akachaita nemhunda asingazive zvavinoda. Handiti. Chaita nemhunda asingazive zvavinoda. Amore. Uchaumanikidzwa. Unodzoka kumba. Saka tawatenda project yekuenda kuchikora. Project makaurayirwa. Sisina benefit yemarriage. Maurayirwa marriage benefit. Maurayirwa education benefit. Pane chinhu chisina kunuzwa. Nemato moyo. Pane chinhu chisina kunuzwa. Kudzoka mwana chiro wandisende mupenyu. Nokudzokera kuchikoro. Uyu mwana uyu kana uda kuinvesta mwana wako investa izvozvo asina akanganwa nakufanira kumurodho izvozvo ngazvikoro zvokumwana. It's not too late. Chikoro chipatu zvineonechi madzimai CCW kundienda ichi unyora chikoro sebasa anozoenda kwaya muroni amai vako vari kumureza tichatimozvizisa katogirasi tomozvizisa chichi ichatisisitabiyazoda mwana wechikoro mbebhuku sunungura mwana kuda mari yegukuro munomu tinoramba namadhora zvirachena nama20 mateki imari iweyo ayo ziga rakuipa asi ngatisvike pa$20 handimori namba rakanaka kona ndoi nyika yedu. Ayoga uyu ngaasiende murumo Thompson sumukai sumukoteso nei chamukafuri changana nzurichira anakunaka iyo nzwisisa mani iyo chiko iyo mbesherei Ugama, mari mari dore. Ai kupe, antukura moti mari kunanga. Seka amu ngachi 20 dore. Ugama mundo. Ngakura mambo ngata maze bayona yakabwe. Amaze mari. Ai right. Zazo akurambi.
Nyamukonzere zvipi? Inanokaba wako ninopa ule muda yangu atazana mali yakakura hiyo. Huyo jabu Agara sasa uzi kama maipa. right katika hiyo zenyewe ndio mbona kuzina sasa unaona mfano kama sema ndio ziliza kuchika mfano anajenge ai ndio mwana unachipita sasa unasema hivyo mwezi mali ishoma Waenda usikamsigisi mapambo kazana na wachapenda kazane kwako ndo shukura amana ni bashisira mapamba gugu buriki dalili ndio ndio ukadao kwamba zilimote titamo kana zishiwa nzuza sei mapamba ndo hapo masana sisipe green yako uji anga kubira 50 bali kuko daga kan 8 malana misle age misle age amborara mwana kaenda shoro kuno kwa kutabu Eka chatoa chitalogeza kwenda kubasa tilaramiso vana vanenge vasiwa ndizvo anaona pane murume kurasula kusoroka kumana mina yakuramba vana vanga tokogumai tutapedza darei sumukai visai fonu visai kana itanga avekufanira kutidzidzisa bati tikuzaa kupfuurira Elias Chikwekwe hata mkasingiza Maria Guru kule chuo tunapatekwa kile kwa mwezi $8 Kwenye wewe Maria Guru kule chuo tunapatekwa